makadiko abereki uri seko kudzimba uku makorokoto egoretsva handirika zvinoda kutendwa kuchengetwa naMwari handirika handina mashoko akawanda ndinoti nditaure ndoda kungoti pamusoro iyi kune komiti yedu ndikuona yakagara kumberi kunoku komiti nevafundisi nevanhu vanoziva Mwari vanhu vanotya Mwari ndo yakanga iri pamberi ichidhiraivha chiro ichi kuti tisvike petasvika pari nhasi. Tinovaremekedza zvakanyanya ndoti pamusoro iyi kune makanselas edu makanselas enyu handiti muri kuvaona makanselas enyu ese ari kumberi kuno handiri muri kuvaona maybe nenyaya yetime handichatombovadomine mazita chakoti makansela chingosimukai kuti mungovaappreciate mungovaona ubva wagarawo pasi. Ndoda kutenda zvestafu yecouncil yange ichimhanya zvakanyanya. Sister Fari toda kutenda ine timu yenyu mamuri mhanya zvakanyanya. Nyaya ingoripo ndekungoti wakuru vanotaura hanzi chidoko chirera mwiri. Vamwe vanoti ukama igasva unozadziswa nei handiri. Zviro zvetinova tiinazvo panapa hazvina kunyanya kuwanda asi kungoti akadiki kakako tangoona zvakakosha kana kuti tangoona zviri zviro zvakatikoshera kuti tongoti kadiki kacho ikakako tongotsinururana tongosheya zvinonga zvingoripo ende hatichatombodi kumbopedza nguva nditi muri kuona tatomugasa kodi kumawadziwadzi saka purogiramu yedu ichatora nguva pfupi chaizvo yekudhistribhuta zviro zvedu. Makanselas enyu kana makanselas enyu ane malist ainawo ndofunga makauya pano handiti makansela akauya pamuri akanyora list ainayo saka makansela iwatakuchingoshandisa list yaya munhu echipiwa kapaso pake tulist iyoyo ichitongofamba zvakadaro saka regaidaipiwa tisotipedze nguva mazvika. Revolutionary Democratic Freedom to the Disabled Persons in Zimbabwe, FGPZ. Maofisi edu ari kumufatiwo kusakuva. Nhasi takaungana pano paQueens Hall pari kupiwa vanhu vakaremara zvipo nameya wedu weguta reMutare. Zviri kutifadza zvikuru sei kuti nenguva yatiri ino tichibva mukisimuso tichipinda mugore dzva vanhu vaonawo chekutanga chekubata pamavoko chekutanga gore nacho. Saka tiri kuzvitenda zvikuru sei kuti vadaidzawo vakaremara kuti vange vari pakati pevanhuwo vachapiwa rubatsiro irworwo zvinhu zvatinofarira zvikuru. My name is Bernard Masiri, Director at Public Relations Association. It is situated in MUTARE, the number 1118, David Table Street. Program yanasi yafamba zvakanaka pakuti we got prior information. We planned the program and hence kudirira kwayo. Tinototi nhasi yabudirira kuti hakushaiwi kuti vanhu mageti crash vane madisabilities vanoziva kuti mageti crash anogara ariko but chatagona kuita hatina noise nhasi. We thank the Lord. Ndinonzi Rashid Gosta kushanda paMega Market MUTARE. Saka murunzwa sei nedonation iyi nhasi? Kufara chaizvo nezvataitirwa nameya wedu Simon Chabuka uyezve tiri kupa kutenda kuMega Market nemadonations ayakapawo kuna meya uyezve ndinopa kutenda kuna meya warangarira vanhu vemunharaunda kuti vawane zvekubatsirikana. Saka ndinonzwa kufara chaizvo. Tadoneta sipo yamuri kuona brilliant blue soap. Tadoneta mega flower. Mega flower inonaka zvokuti kuna vasati vaiona vanomboedzawo. Tine rice zvakare 2 kgs yerice I do value white rice. Tine delight cooking oil
2 liters munhu ari kuwana zvese izvozvo. Tine mega fine salt 1 kg munhu ari kuwana izvozvo. Saka tozwa kufara chaizvo tine pekutangira gore rino 2024. No, zvakanakisa zvakanaka zvinokudzwa dai zvaramba zvakadaro. Hatina icho tinoshuva tinototenda ndekubatsirikana kwacho kuti upenyu mamiro hwakaita ndokwasangwa sitoni pekutangira isu vanhu vane pekutangira tinozvikudza. Kufana zvakati wari meya vedu kufarisa zvisikaiti atirangarirawo chirikadzi atigonera Para chaizvo hausiri kuona ati evotiuya kuno inofara chaizvo inofara ndezvitaitirwa panapa hazvirambe zvakadaro. nhasi rakati zvatitira zvakanaka kufara kungorangarirwawo wese vachikupa tembo chinhu chakambonaka wachikukujeworangarinotenga nepurogiramu iyoyi last year takati pano zvetikapiwa last year but takakwaniseba takazvofika pakrisimasi zvisatinonoki hazvo asi hatinongotenda nepurogiramu meya anogona chaizvo agona tatarwadziwa ayo asitararama